Madokachere mabuja tauya nadzo dzanyasi zuwa rochimakumi mairi nobodzi mwedzi uno wandira nyasi uno dande mutande radoka rakabheuka manduwe kwatanda kwabuditsiwa masoko okuti meya Jacob Mapfume asungiwa wakomana dande mutande ranga rakaita kutaikira chaiko chaiko wanhu vari kufara vamwe vachiseka kusvikira manhoko yano pazonzi noZimbabwe Anti-Corruption Commission aiwa batiri beusunga meya Mapfume kwaita asunga anoateedzera Rosemary Muronda pokare asungiwa mumwe akamboita MP wokuHarare yeZasi Harare South Shadrack Mashayamombe. Regai tione kuti zvinotekaira sei wari kunzi wakagopuwa mari yechimanja mubudu panhau yokutengesewa kovhu kuhamwe waChina kukanzuri weHarare ikweyo. Regai tione kuti zvinenge zvitekaira nopapi chaipo tinoramba takaringa. Apawo Monzora ari kuita kugwadama mhando yekuita kugwadamira Chamisa nowabiyache kwai ndiri kudawo kuti Chamisa Biti Sikara novamwe vauye tibatane pokare tirwise ZANU-PF. Ari kukangamwa kutoti zvaakagweita ndo zvakaita kuti zvitadze kutekaira. Regai tione kuti vanenge vachienda nopapi nekutoti kuona kwangu ipapapa zvinovapatsanura ndo zvikuru kupfuura zvinovabatanidza. Regai tigoramba takavhura dziso ipapo tinenge tichinyepa. Tindori munyaya idzodzo mapato matongerwo enyika kwaina Johnson Timbanda atanda nyaya yokuti tirwise wamunangarwa 2030 yawo yavari kuda kuita kwainonzi pachirungu Defend the Constitution Platform. Regai tione kuti vanenge vachiita sei. Tinenge tichikunyepai kana pano zvimwe zvaburika. Apawo kuZANU-PF vari kufara anonzi Thompson Ndou kwai ndiye hanzi aita kanzura ahwina kuwaidhi yechigumi noinayo kuBeitbridge nyasi uno nokuti kwakudibe mumwe apinda kuti aide kumupikisa. Pakanyangara. Regai tirambe tichiringa hedu kwazvinoenda. Gurukota rinoringano zvodande mutande tatenda mawetere nyasi anga aripo ari kuita katombo kanyaina torerai moyo gurukota rinoringano zvofundo yevapwere wachiendesa kwai zvodande mutande rostarring zvinosvika zviuru zvisere kuti zviendesewo muzvikoro zvakasiyana siyana nyika yese. Tati taziva kuti zvikoro zvipi zvacho asi kana kureketa kwawo kuriko chaiko wakagoita zvinhu zvisiri zvorusarura ganda kana zvokuti uyungwani wachipa zvikoro zvese zvinosara zviribe zvinenge zvazvishoma zvinenge zvaanodande mutanderi zvinenge zvawanda. Regai tigoramba takaisa dziso kuona kuti zvinopera sei. Iro gurukota rinoringano zvofundo yevapwere ragototi zvikoro zvinopa A-level zvaakutofanira ipapa kuti zuva rochipiri romwedzi watiri kubatayo wabva watotanda zvidzidzo zvoform 5. Mandiwe regai tione hino kuti vabereki vacho vangu watofema chere kuti wakone kupuwa mukana wokuti wakone kuita zvese zvinodikana. Kwai kuno kamwe kasangano koZANU-PF kari kuti toda kuenda koita kuratidzira pamuzinda woAmerica kuZimbabwe ikweyo. Wakomana kwai nyaya yekuti wakaenda kopamba kuVenezuela wakasunga iye Maduro. Imi regai tirambe tichiona hedu kuti vanoperera kupi tinenge tichinyepana. Titori paZANU-PF ipapo wamunangarwa vari kunzi vagoingidzira mari inotambirwa novabasa veZANU-PF kuti ari kutambira mari iri pasi pasi anenge achitambira $100 chaiwo $700 pachirungu asi anenge achitambira wari makurukota avo oPolitburo kwai zviuru 3,500 $3,500 pachirungu. Warume zvavo wabi yedu wanototi kukama wakakora kare kawo kuzivana zvavo wabi yedu asi wana murairidzi wese wokubvira kuzvikoro zvowapwere kusvikira kumayunivhesiti chaiko wari kupuwa $200 muyembo wakadari
idi zvakaita kuoma. Ndosaka nyika isiri kupfumvura iyi. Rekai tione kuti zvinoenda papi. Apawo vhidhiyo yatagwirei yagoburika manduwe achipa vanhu kuita kutambidza vanhu mumanja mari. Iyo madiri atinoita zvomahara manduwe. Rimwe zuva idi zvinoita kunyadzisa izvi. Rekai tione kuti zvinopera sei, nokuti kuti kana hwarawa kana chembere wese wanga wari kumugwadamira, kana iko kufarira kugwadamirwa kwacho manduwe kana kwakadarika, panenge paribe chisvino. Rekai tigoramba tichiona kuti zvinoenda nokupi. Kune vanhu vatatu vari kunzi vagopfa kuchiredzi kuno mvura iri kuramba ichirikitana manduwe. Yei, pakaita kunyangara. Apa wapwerewa kuita zvokusambira kuti waane kuenda kuchikoro. Yawaida yava yamuraidi wagopase kuti wagofoire, nokutoti pakanyangariwa chaipo. Hurumende yedu iribe kana basa nazvo zvokuti vanhu vese ivavo vari kuita kutekera kwakaita kudari dai zvachinja. Apawo izvezvi kureketa kuno kwaino World Bank upfumi hwenyika yeZimbabwe huchakura nozvikamu 5 kubva muzana gore rino. Rekai tirambe takaringa kuti zvinenge zvina nokupi chaizvo. Mapurisa anopinda mumvura ari kuti tiri kugadzirira kuti tichengetedze vanhu kunyanya kunzvimbo dziri kuita mafashamu. Wagopuwa tumabhoti manduwe, aiwa tuno injini zvokutoti kana zviri kundoita basi kuti vatekaire, aiwa vanobatsiridza vanhu zvichiita zvakanaka. Tikati aiwa makona ipapo. Apawo Jurai Moyo nyasi unoanga ariko kuBatoka kuVictoria Falls akati ndoda kumema nzvimbo ichaisiwa gwinya remagetsi ratinoda kuti riwakiwe ipapo. Ko kundomema basi wobva watosiya chimwe chii chauchaita. Heno rekai tirambe takaringa, asi tinoshuira kuti zvichimbidze zvaitiwa. Ipapawo pokare woDynamos wari kufara kwaika Emmanuel Jalai aiwa aenda kuDurban City kwaanenge ari kutambira kwai mari inopfuura zviuru 5 zvemadhora pamwedzi. Zvawabi edu wanota kunota kawo yawe pana kuzviziva kuti bhora richabhadhara kudari. Rekai tione zvedu dziri kuitika pasi rese. South Africa iri kuratidza ukuru hwayo izvezvi kuMozambique kuku, wagotumira wabasa wayo wamasoja wavo kuti waende kobatsira vanhu wakaita kuvhiringidziwa nemafasha momvura iko kuMozambique, kuti maita basa South Africa. Apawo kuSouth Africa ikwe wari kutadza kupedza nhau yemakorokoza. Makorokoza okwawo mhanduwe anenge akapakata zvisvinu. Watoita kutandanisa mhanduwe mhuri dzinosvika dzevanhu vanosvika 500 wariko kuKagiso kuenda kutoti waende kogara mhanduwe muhoro. Imi paribe chisvinu. Ukaona musha wapinda nyoka yakaita kudarika, aiwa chirombo chinoda kuti chinadzirisiwe. Rekai tione kuti hurumende vachagoita kudini. Bobi Wine agoti inini ndakatiza ndiri kutohwanda nokutoti wada kundiuraya vanhu vavo. Makazvionera Megani zvakareketiwa naMuhohozi achiti ada kundipedzesa. Kuno ndichazvidaba. Rekai tione mhanduwe kuti zvinoenda nopapi chaipo. Ticharamba takaringa. Nyika yeBotswana kwaiyagototi Zimbabwe ngaichirege kuunza nyama ino, ng'ombe kana nyama zvacho zvese tiri kuzvidaba kuti zvipinde munyika yedu yeBotswana. Tikati ko South Africa muri kuisiya sei iyo iriyo yakatotanda nyaya yekuita chirwere chomahwandachi. Unobva watoona kuti zvinoga kumakana chaiko. Rekai zvedu tirambe takaringa. Mufana anonzi Speed, aiwa Dzungura Cherry, aiwa rekai tione kuti zvinoenda papi. Ipapa ari kuNigeria nyasi. Ari kumbobvongodza Africa iyi. Dai ari mumwe atouya achikoita chizvavo chekuZimbabwe kana dzimwe nyika dzakaita sana Ghana dzinonetsa kuti vanhu vaite zvizvavo zveikweyo. Atopedza nazvo nokuti kuri kuenda America pakaita kunyangariwa chaiko. Izvezvi kureketa kuno kwaigoridhe, goridhe kumiraba. Aunzi ribodzi manduwe regoridhe raakutengiwa $4,405 $4,865 pachirungu. Iye Trump achinyanya kureketa kupaumba kwaari kuita manduwe kutoti toda kubva taitora Greenland, ndoda kubva ndaita sei. Wakuru wokuEurope wabva wati iwe usatijairire, vaigoreka kuti jairira iwewe uda kuti tapa mukamwa. Kuno izvezvi tambomira kuti dhirira wakati tiitere kuti titengeserane zvakachipa, timborimira wotandawo kutenga zvinodhura. Iwa pakaita kunyangariwa
Regai tione zvedu kuti vanoipedza vakaita sei. Izvezvi Japan kwaiya goti iri kubatidza pokare gwenya rakakurisa pasi rese ronyukiriya. Hei, ranga rano makore 15 rakapfikiwa. Wataiwa bata tanongewa kutibatidza. Regai tione kuti zvinoperera kupimo. Izvezvo pokare tikaramba takaringa, aiwa watambi webhora weSenegal, aiwa wakaitiwa tusvinu mhanduwe, mari dzawagopuwa nehurumende, aiwa waita kudiriwa, kwai zviuru 115 pamunhu mubodzi pokare eka ribodzi mhanduwe rovhu zvokuti waite madiro acho china. Dai wari vamwe watoita kubatana wabva watoita zvese zvokurima nokudidi zvese ipapo kuti nyika ipfumbure. Regai tirambe tichizviona kwazvinoperera kuti ndokupi, asi tiri kuti makorokoto. Tiri ipapo pamakorokoto iwayo, aiwa regai tigumire pano. Ndini wenyu Mhanduwe Onhau.